vanhu vagwa mai mwana vari manavhirya handisi kuti vakava vachigwirana vasikana yakati vakava vachigwirana chii chakatodambuka chinyama vanhu vamwe chakadambuka kunzi pupasi munhu kurumwa kuvhevherudzwa nemazino aya kuti kedebu ndikati ndasingazivi kuti kuna mavhampaya evanhu vanofamba ndaasingazvizivi nawo unonge wakutasa munhu nemuono mumwe wasingafungira kuti but munhu handifungi kuti munhu wakadero hambozviona manje apa anenge vachitokutsera if youare not careful unogona kufuti kunokutsera kumakastoma handi kuzviona apa igemu shaisana zviri sisi guys for the people right ndadzoka futi guys vamwe vakunoti why wekuita mastory times wekuita mastory times guys for the people I'm bored to the core, to the coldest channel because I feel like what am I supposed to do? Sleeping, watching movies, nekuona ma TikTok, Facebook. I'm tired. Like I'm seriously tired. Kuenda kuona sekuru beno acha zvanoita and nasi the stage that I was waiting for kuti godindiwa. Iyo hambozvione yadhindiwa ndopepa nenchishoti okay saka vanhu vanenge vachisangana nematambudziko ekuti vanozoputsigwa like munhu anenge asangana nawo nezvekuti munenge muchidhindisa stage by stage rekozonzi kunhu kwamuri kuvakira kwacho hakuiti here kana kuti kwete actually answer me in comment section ndihwisise panhau idzodzo guys because some of us were very very also much interested nekuzodzoka kuti chivakawo marari but for the meantime ndakachuza hangu kuma-outskirts I think I'll do a story time later kuti izvizvi maybe ndazopedza kuti why did I choose to buy a stand kunoku and also kumwe kuda kuduswa kwandakaitwa ndikazobatsirikana hakuna guys nzvimbo isina chitsotsi chamwana noda kuti vanokuda ngowana pekukuvharira hamozviona manje but ndakazobatsira because ndaida kudibigwa about $500 but ndakazobatsira handina kuzowanikwa ndichinyura zvangu mari iyoyo munhu waida kuti asekuti wandibatsira saka ada kuti pay me because ndinda kubatsira kuti uwane that stand yet it was not like that hamozviona manje saka I will do a story time mastory time angu inini akawandisa guys there are so many maybe chabuda ita 2 pazuva I don't know it depends nekuti energy yangu ichange yakamira sei right ndakaona this are the kini clip yaitenderera thingi wiki rinoiri imwe family pane mudzimai wakashaika asi kwete sokuti the reason kana kuti the cause yacho niyo yokuti azenge achishaika murume wacho ndokuchibva ndachitanga kutera stere yenyu chinyatsoona kuti chii chakaitika kuti mudzimai uyu azenge achiwanikwa achipfuudzwa nenzira iyi pakataugwa zvinhu zvandakanyanya kubata zvandoda kuti ndigotaura se in relation to what I might have gone through. Most of the story time that ndikuona ndichada kuzama kumarelate what I went through oro zvandakaona vamwe vanhu vachiita sei vachiita go through right so matestimony aibuda panhau iyoyi kwainzi murume uyu handiti if I'm not mistaken kumadziva wakari munhu wakanyarara ndo zvinhu zvizhinji zvaitaugwa nevanhu kuti murume wakari munhu wakanyarara asingamboiti waiva imbwa nyoro wati asingambofungira kuti uchadai then vazhinji vakazoti munhu wakakangotobata mushonga kumozambique hambozviona fine ndateera nyaya yacho ise ndikati no actually there is something that I learned from that story which also happened to me 2022 hani munozviona I used to work in ndakashanda vanhu vakasiyana-siyana so there's this other build wataimbo nayo that build inini guys ndiri munhu unokasira kutrusta vanhu ndiri munhu futi wekuti ndikakutrusta handikwanisiri kuda kukufungira zvinhu zvisizvo I think ndo weakness yandinayo ende ndozozviona mberi uko kuti pamwe ndindatogwadzisiwa kana kuti ndindandichipatisiwa zviriko izvozvo vanhu vamwari right kune macharacter akasiyana-siyana inini I'm not a social worker I'm not someone who's trying to be a motivational speaker you see ndingoriwo munhu ngotaura zvinhu zvake in general saka ndatoita big disclaimer handisi counselor zvakare right asi ndiri kutaura zvinhu zvandakasangana nazvo ini mbune kwete mumwe munhu handimozviona right mufirst year tiri kushanda I remember tatiri kukwana machengereko ndobva you remember vachangamiro sorry to drop my names but ndiri kushanda in good faith vakanditi takatogarana nago kuchangamira takati sei vakati vabridha akochi those guys ngari 2 vakati vanhu vakochi vanoshanda handiti kukomendawo pachikura nangu nge ndaonera vanhu vako vanoshanda asi be careful hanunozviona
tikati kone kuda kwezvikanzi munhu uyu akanyanya kunyarara. Asi akanyanya kunyarara, the problem yevanhu vakanyanya kunyarara ndeyekuti hauzivi zvinhu zvaanofunga. Mangwana anogona kungoti ngokufuma akakuchinjira zvimwe zvinhu. Ndikati no ndashanda naye kwenguva ndokudefenda. Kati aiwa ndashanda naye kwenguva yakareba singapotoiti haabo munhu chichichi, because obviously ndo zvauri kuona iwewo nemaziso ako because wajaira vanhu. Unoziva kuti uri mukati mesituationship unogona kusaona kushata kwemunhu wauri kufambidzana naye panguva yako kana kuti wakushandidzana naye, asi vari kure vasingashandidzani nani kana kufambidzana nevanhu vako wauri kufambidzana navo ndo vanogona kuona zvausiri kuona iwewe. Asi manje madehenya edu aya akaoma kuti nki kuti amazitamba mazizvumwi ekuti unongotoda kana kutombonyatsa kurirovera pasi kuti uvhurike kuti uone kuti asi zveshuwa munhu ndo zvaari hamozviona manje. Eya tabva paya basa rapera zvakanaka. Vasaenda nemwe basa ndapuwa futi another warning hamozviona manje. Ndikati nemanhu anotori negodo nemunhu zvisinei. Takachazondosvika pakushanda pane imwe project kumasvingo. Tashanda pane imwe project. I personally didn't know kuti this guy aitoendawo kunana munomwe bhudhi wangu achindotaurawo zvaaitaura kuti ye zvakati. Apa manje nditi ndaichindorehwa manje ndaita mutakati kwaari manje. Hupwerere kana kuti hudzonga kana kuti hutofu handizivi. Munhu waitonditi uri rombe, hauna chii, hauna kurongeka, hauna zvakadai. Zvakandibata because I felt like that person was now my brother. Ndaitoyeswa kumutrasta dedi. Vanhu vandikutaura tokanya kunyarara too much handiti. Kozoita manje vanekvari too open. Kunyanya kuzova kuti very dangerous futi ipapo. And I'm talking about kumuside kwangu inini. Nekuti uya ukanyanya kuita too open wakazondosangana na uya wandiri kutaura kuti wakanyanya kunyarara. Agona kutokupatisa iwewe uri pasenda pacho usingatozivi kuti uri kupatisiwa nevanhu vari kutokuita benzi vachitokuseka kuti iri hazina kukwane iri zibenzi hamozviona manje. But iwe unenge uchigona kuti uchiita zvimwe zvinhu nemwoyo une rudo. Vanhu vakawanda variko vanoziva kuti chiregai ndibasire nhingi, chiregai ndiite munhu chaka, chiregai ndiite so, asi vanhu vachitokupasa vachitokuseka zviriko. I think handisi ndoga mucomment section munogona motona mwanhu vanotogwadzwa kuti veduwe munhu ndakamuitira chakati kana kuti zvinhu zvandakazoitwa nevanhu vachikuseka vachitokuita benzi kana kutokuti tichiri ipapo unogona kutonzi uyu muryiwa wedu tinogona kutomurya kumusvasvanga kumusvisvina kumumenya kumuita nzungu chaiyo without your knowledge. Anomoziva vanhu vachikuseka zvandikutaura izvezvo vakazodhumana vadhumana pepe. Inini ndaanda kuchitoudzwa mamovements emaprojects emamwe andaita one of the person anga akanyanya kuti sei kuita too open. Inini ndochiripo ndindakupuwa reported speech hamozviona manje. I'm thinking what's going on here? Hamozviona manje. Zvazoita kuti vanhu vamwari. I remember this other project. Tiri kuproject kuya anchadi kumenshana hangu mazita acho nekuti kupi. Tiri kuproject kuya vanhu inini I'm that kind of a person wekuti kana tiri kuma-projects normally kana vanhu out they can go out unless hangu ndazonyatsoti I want to go out kazhinji kachoni vana washi ndio anowanzoenda nevanhu out zvake. Ini ndosara hangu ndikuma kana nyango vakada kuenda out kazhinji kachoni ndofira sekuti hatisi kunyatsa pane patisi kunyatsa kuwirirana passionire and also maybe zvanenge vachida because vanhu vechikomana pamwe ndiri ndega zvangu munhu wechikadzi saka ndoguma kazhinji kacho ndosara ndiri mmozi saka kunoguma kuzotondinyangadza because ndisina munhu wandichinyatsonzwisana naye. So handipo ndisipo kudero vanhu vakaenda kumashopu. Jehovha vaenda kumashopu vachinakirwa mind you. Inini manje mutemo wandakazana kuti ini whatever zvinoitika kwazvinosvika outside work redu I don't want it to know, especially zvinoitika nezvekumashopu because kumashopu hazvinei neni munhu haasisiri pabasa penyu handiti unozviona kana akada kutamba kana akada kuita zvaari kuita ikoko a lot of things you guys you know kuti vanhu vamashopu kune zvinhu zvakawanda zvinoitika. Asi zvakachizoitika manje vanhu vakazontogwa vagwa kuya vanhu mwakaruma mumwe munhu wochirya uruma mumwe munhu wochirya. I'm talking about a very open person nemumwe wanga kanyarara
but kwandiri inini manje vaizoti kana vadzoka kubasa vanhu ava havakuudzi kuti ndozvaitika. Unotonzwa nevamwe vanhu kuti iwe did you know kuti chakati guys, mind you vanhu vese vandikutaura nezvavo I'm no longer with them, vakasotoenda kudhara. Ndikungotaura sestory, handimozviona. This happened maybe 2022 zvikazokera kuti namuna 2023. Right now we are in 2025. I've got a new team. Saka ndikangozama ngoisa point yekuti kune vamwe vanhu vanogona kutokupatisa iwewo uri kuzama kuti uinde straight, mumwe munhu ari kuzama kuti uinde suri. Iwe unotoenda kuenda mberi unokwera sure kuti unogoenda kumberi sei, ngatidzokere suri. Handinozviona vision rako iwewo wogona kukoniwa kuriona, asi vari pauri pamberi apo kuita sekuti vanhu pavo vaita sekuti vanhu pavo vaita sekuti ndivana sinyerere. Ini ndinovati vana sinyerere, handinozviona. Saka vari vana sinyerere kudero unogona kuva netrust imwe yayangu usingafungiri kuti munhu ndomutrasta kusvika level ogokugwazisa iwewo kusvika pekupedzisira, kusvika panhovo. Hamozviona vanhu vaya vagwa mai mwana vari manavhirya. Handisi kuti vakava vachigwirana vasikana yakati vakava vachigwirana chi, umwe watoregwa zvaatoregwa mumwe wadii. Vanhu vajesu nyaya yakanga ndakazoiwa after ndofunga kana 2 weeks. Ndaiwa after 2 weeks mumwe munhu wanga akutongo advise kuti no you should advise these guys kuti vasadai. I was like I don't know kuti pane zvakadai zvakaitika, but kana vati nachiwe kwandiri navatomboitisa kuti ndozviripo. I was like no namunogona kuconfront nhau dzekumashopu. Hamozviona ende wakungwa nemagatsi okuti auya atitaurirewo vanhu vakava vari manazvirya ava. Chakatodambuka chinyama, vanhu vamwe chakadambuka kunzi pupasi, munhu kurumwa kuvhevherudzwa nemazino aya kuti kedebu. Ndikati ndasingazivi kuti kuna mavhampaya evanhu vanofamba, ndaasingazvizivi. Nawo unongo wakutasa munhu nemuono mumwe wasingafungiri kuti but munhu handifungi kuti munhu wakadero. Hambozviona manje apa anenge vachitokutsera, if you are not careful unogona kufuna kunokutsera kumakastoma. Handikuzviona apa igemu shaisano, but iwe uri kuzama kuenda mberi, uyu munhu wari kuzama kuita game shaisano uchiti ndiri kuekera after work mumwe wadii. Vanhu vese ndikuti ndivana sinyerere vari kutonzi vakanyara vachionekwa nonzi aiwa iwe ukada kutokutaura kuti nevedu zvinoitawo zvakadai otonzi ndiwe dambudzo pano iwewo. Asi manje zvozoita va ugogo uye sare mumwe wandobatana kolana nendindambata ndiudzewo kuti apa vari kubatirana hamene zvavari kubatirana obviously nyaya dzevarume munongoziziva vabatirana ndindambata watiza woyakwe wati kwashai haachatauri nhau yake kuti chichaitika. Hamozviona ndiri kutaura vanhu vese ndivana sinyerera, but zvozoita kuti manje handiti iwewe uri kunzi ndiwe muridzi webasa. Nyaya idzi lese dzikasvika kumurungu wako, dzasvika kumurungu wako murungu unozokubvunza kuti kona iwe maripoti ari kuya akanzi vanhu vako vakati chichikuitika. Iwe you be surprised because hauswa ndozviripo. Hamozviona apa kuvanenge vaenda kuya vanenge vakudhiga vakuita benzi vakusukurudza kuita chisikiso chemapoteto. Hamozviona manje ndozvezvimwe zvinhu izvozvo, and I think sometimes you end up taking tough decisions ekuti I think it's better kuti munhu ungoindake kana ungomusiya wofambirana nezvimwe zvinhu zvokuti zvinogona kukubatsira. Ndiri kungotaura ini general kuti kazhinji vanhu vaya vanonzi vana sinyerere sometimes they are very dangerous. And izvozvi lese kana ndichishanda nevanhu, the first thing ndikangoona kuti munhu unoita sekuti wakanyanya kunyarara, my question is why are you too quiet? Why wazonyanya kuti asinyerere? Because I don't trust you. How can I trust munhu akaita asinyerere? Because I don't know kuti uri kufunge. Hausi vocal, hausi kutaura anything chinongoti wangoti kana kuti zi kana kusatombobvira waresponda. You are very dangerous. I'm not saying everyone is like that, but I'm saying inini manje ndo judgment yandakazokumanda nayo kuti if someone is extremely quiet, I get confused kuti why are you so quiet? And kazhinji kachoni kata kutochana nevanhu ndikatoona sekuti ndo zvazviri ndotoziva kuti danger mberi. Kazhinji kachoni especially kumabasa edayo munhu yanogona ngofuma kangokuchinjira kuti inini zvinhu zvatakachaja naizvi handichatodi izvozvo ndotoda zvakati amtuna zvakada matsunzurunzunzu ndandosangana nawe inu shuwa kudai namwari kudai. Hamozviona koita vakanyanya kuti vhavha kuita extremely too open. Handisi kuti type dzavanhu vanonzi chi. That's very dangerous because you can't be friends with everyone. Let's say we are 20 in the room and you want to be the best friends of all the 20 people vakagara pa nunu ratiri water best nyadza uyu nosa nyadza uyu munoziva kuti pane imwe scenario yakambodhumaniswa vanhu nemunhu wani munhu achidhumanisa kaenda kunodhumanisa kugogwisiwa nemunhu wakaita seiyeye.
That's very dangerous. So I'm just saying hanguti some of the stories andiri kuona anobva atoita sei andipa ma memories ezvimwe zvinhu zvokwadi zvatinombosangana nazvo kumabasa kwedu. So